Nelson Chamisa wadzoka zvekare vanangarira mhuri yeZimbabwe. Ndinoona kuti vaNelson Chamisa aiwa avambopotsi, avambokanganisi. Kana ari ma weekends kana ma Saturdays, vaNelson Chamisa vanoshare aiwa a Bible verse iri linked aiwa nechekuita nenyika yeZimbabwe. Muzora nhasi taona vachi uplifter aiwa mhuri yeZimbabwe nemashoko avataura. Avaya vakapotsa ma social media handles avo. Sanapina mashoko avataura, ndipo kapaya kuti vo subscribe, vo like, vobva vatina on the bell icon. Ndotano yenyura achiti be born again. Jesus replied, truly, truly, I tell you, no one can see the kingdom of God unless he is born again. Being born out of the baptism of water and the spirit. John 3:3-8. Blessed Sabbath. Mashoko akataka naNelson Chamisa mzara nezuru. Aiwa, vachudza mhuri yeZimbabwe kuti everyone must be born again. You must be born again through the baptism of water and Holy Spirit. Mashoko akasiya ataka naNelson Chamisa. Aiwa, vatozoti vamwe vanoti aiwa Nelson Chamisa hachamboiti aiwa nezvekusa change mika yeZimbabwe. Angoitira nezvemavhesi ake iwayaya. Dei yake akaita pastor. Asiona kuti aiwa Nelson Chamisa anoziva kwaari kuenda. Sanyambotudzei mafungiro enyu pinei kumesekishe medu. Tsanga no subscribe, bakulaika. Chinotina on the bell icon.